Yeah, ndo wanzi mawani. It is rishwaka ndisina kana mwana naye. Sikane basungwe ana kana gore. Kana 6 months yetu ana atwene nombo. Apandri pa mawani. Mbeenda kutozoisiya but pana kwandinoenda. Andikamboisiya mbeenda kambowa kazviti. Sindowe kupana kutoka. Eu. Quindi non carapasso più. Sta ci demora da mamma. Smuga, come on. No, smuga. Carapasso fa. Mirati guardi che non ti guarda. Basta. Aspetta, ma guarda che non torno carapasso. Mina kuti wadi jamani. Hapana cha mwana. Natoje zira kuti yokatakura mwana kara. No. Ai watakura nawe koko. Tobatsirana utira kuno. Ati muntu nawe utara nemjo. Tamando uzotsala na kuti. Makuziva kuti minungira. Ndawadza kuti toda kuita meeting ne. In the meeting chawadza kuti way forward kamera se. Unaweza kuziva nasi. Chindumutsa way forward kandi. Way forward zvamuda kuita ndezvokuti ivo itsetha achachuza kuti achacheka. Kare basi, mira ndimudetse. Chandikwanzisa. Yamazvibabai. Eu tenho. E vou dar uma outra nele. Como é que é? Chego nas outras, eu estou no futuro. Dani. Sim. Quanto xinga xorrides? Ai, não xinga agora. Estou só não conto. Quer passar outro? Caramba, caramba. Outro lugar. Cara, eu não tinha meio lá dele. Cara. Eu quero. Aku dizer. Dona me se mete eu. Dona me está quando estou na frente. Ona kwa. Aku dizer me se moro no moro tu. Andito. Banya mashi. Uyo asisiri yeunje. Murubatera. It's either you take it or leave it. Yeo akatakura ngombe mwana wangu in 3 months. Yakwanisa 3 months. Yakwanisa chi? Yakwina mchi? 3 months. Saka zvezvo kuti munoisira muchitati noise kapara zvapera nhasi pana. Anoda kuita zvohondo. Anobuda muganda ino umo. Ochera kagomba, osvipira mataka mugomba ofushira. Munokudzana nemanya mazvizvi. Kana muchida kutogara pano imimi, you are free to stay here. But kwete kuti mushushurudza munhu akatakura ngombe yangu. Munozviziva kuti kumba kwedu ndiri first born. Ndine mwana mukomana kuti kumba kwedu. Handina mwana wandinaye. Ikozvo ndakupinda 40 years. Dzinza rangu rinokura sei? Ndisina mwana. Now mwana we aita nhumbu yangu. Ndochera. Imunditi ndinoita zvechihure. Asi chihure asi kuti ndaitsvaga mbere. Ndaitsvaga mwana. Now ndazomuona munhu andi pamuriri. Moda kumushungudza. Iwo hana panoenda. Muchagara muri pano kwese muri yako. Wazise ndeyako. Ndeyako. Ndokwamanga muchida kuenda yekuda ndifremera nyaya yepablo. Zvapablo handiziitore muonya iyo. Asi chandokutaura ndicho chiti. These are my final words. From today onwards. It's either you like it or not. The road is open. Kukari wanokuziva. Kumusha wanokuziva urenda kunyama kati unokushindira kumusha. Kana vada kugara panapa wakutoteerera mitemo yavo. From today ndatochinja. Ndatorabora ngoma chacha. From today ndabora ngoma. Handisina zvezvo kusero nyengera zvazvo. Murikuziva. Ndichitonyatsoziva kuti munhu akatakura mwana wangu aripo handichadiri zvekunyengera. Iyo please anything chavanongochita tavanini. Usashungurudze mwana wangu. Handidi kutodzita miscarriage. I'm sorry sis. Ndoti mai guru usati sisa. I'm sorry my guru. I'm sorry nyama zvitu. Inini hakuka. Ndachingoda kutaurawo. Taura nyaya guru tichiendewo. Zvandataura izvo mazinzisani. Asina chinangoti. My guru sis. Ndimai guru asisiri sisi mai guru. Sorry. Kana chinge ndakutadzirai. Asi
inini hangu handidi zvemishonga. Zvemishonga hangu zvazviwadika kukura kwangu ini ndakasingazvikurudziri. Kana musingade mishonga wakaendera chikombedro nemurume wako. Ati waitsvaga. Akambedroom yedu lekona ndindaenda kubedroom kwake. Unofanira kufesera nini? Ini ndandi. Yewo anokuya mubedroom yedu. Ndindakaenda kubedroom kare kuspare kwake. Alright. Kana kukwira pasi mubedroom wakamugadzirira muspare. Ini ndakazongaira. Ndakambokudza kuti muchapedza mombe dzamai vako nababa vako dangarisi. Achitotaura kurapisa. Sirana yekudhara kugara chikotara zvezvewo vanoroya kana mushonga wenhu vanoziya. Chanzi mushonga wemazino wetendero kukoga. Kana zvanetsa ndakaona kuti alright kana ndati zviri kuramba zvandiri kuda zvanetsa tichabata pauri wewe. Honzeri. Alright kana honzeri. Ini ndikuedza kutaura kuti pana paka makugarisana muri two makadazo anenge asingati ndiyari kubuda kana. But as of now hana kwari kuenda. Iyo kana wachiti unogona zvokuroya. Iwe azvisinyora zvingo. Ngende rakafuro. Azvisinyora zvongonzi ndangogara nomukadzi uya ameni azvisinyora zvingo. Andizi. Andizi kuti chazvikamuchira sei asi ndandisoda kuti haidi tsike kuti ndoita chivandivandi. It's now official. Yewo atova mukadzi wangu. Chasara chite kutsvaga namunyaya. Ana munyaya vanetse. Ndichatora naEdwin. Ndoenda navo tonobvisa tsvakira kunokwatoroka. Family yangu yokuradza. Mari dzekunorora mwakadzi munadzo. Inoshaka nini? Nadzo chaizvo. Inoshaka nini? Uchiziva kuti munhu waona yakadonobvisa mari akazvitakura. Sisi. Ndachangoti amboregerera. Asi inawo yakangondipindawo. Nangoto muyedzo kana kuti handizivi. Yewo. Akuti honai. Inini of course ndakakudzirawo mamiro andandakaita. Asi takazongosanganawo nemuyedzo yekunhu. Usiku yedzo wakasangana nerudo yewo. Ukasangana nerudo hapana muyedzo. Muyedzo rudzivo nokuita to marriage. Mai. Hapana muyedzo. Kana zvinetsa hazvo aiwa ini tinoenda. Nekuti ini ndakwada kuenda ndakwenda mashoko andataurisa baba ndatopedza shoko rangu hombe ndine musikana ndakapikira kuti sister ndine jinja rebadza ndo jinja racho rebadza kwazvaenda kuzolidza miri ndine nzara ndozvawaizviitira ne ndakazongaira ndiri murima inde mwana wakaoma iwe ndasingakufungire ndozvauri kutozoya netumamira tiri mbegi tiri kubva kwarisapi kuzaya nezidressing rekuti zijuzi ziyeti mumusoro makeup yekupenga yezvawaiziva zvaurinyangira zvako panapa ndandakatozvona kuti face yako ndeubhisho bhisho kudikwe bhisho kudi bhisho ende chinyanyaaneso beta kuti ubva uchifamba netsokewo pana kufamba kuzobva wankofira mai ifambi wakamunombawo unoza zvari here iwe unoza zvari unoza zvari here mwana iwo ndonoziva zvandivamai vake bhosi bakayo ndichimutumbidza basa ndanga ndiringoti tuna iwe usiku kunamata nguva dzino kunamari kuti unonamatei kusambotera kwezvamwari usambotera zvamwariunamata wazvinzwa uri satani usanomboda kuita zvamwari ndirove kuti mamira zvakaita of course tinoziva kuti inimi zvinobata iwo sekuti ndimakatangana kusanganawo nemurume asi ndakazosangana nawo naye nekudo kwamwari ndingangoti uye ini ndombo yandanayo mwana wandakatakura asi kusi kuda kwangu chipo chinobva kuna mwana saka ndachinokumbira kuti sisi asi chipo chako isina ukasachizvara ndakupisa nemafuta kana nemvura ndachikokumbirawo zvangu kuti mani kuri kunakidza mazuva ano unoziva kamusikana kekunaka kaikariko maititi ariko nenione ndotoendapo hapana zvanombo zvinenipisisa zvinenipise uri bhisho kaizoparadza ndibvise kana munhu ari bhisho ibhisho chimira ndikudze yewo yewo chimira ndikudze konongosingazive baba ndaitsvaga mbereko vabvunze kuti vane magirlfriend mangani vabvunze inini ndakamira hangu pano saiwa chinzwa ndachikumbira kuti tinzwanane kana zvichibvira ndoisa musoro pasi sese nokwadza mwana iwe
mondisiyewo nyamasvizvo. What? Ndifunda nosonzo what? Wazinzo dzongorodza taurisei. Ndati kana zvichibvira hazvo kana musiriro tiite runyararo pano muchindisiyirawo tete nyamasvizvo. Iwe, rewa?